Ketina azosvika pakuudzwa nemanetizens kuti aiwa zvakwana, chirega kuramba wongotuka maititi. Ati iye baba vamurata vaurawa nekuti vanga voramba vongonyora malist ekurooresa. Izvi zvinova zvatsamwisa maZimbabweans. Akati bodo wanyanya kuenderera. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Anyorai akati usumuke uite speech yekuti baba ndiregererei, ndakakutukisai nekuda kweumbavha nekurarama neraki, kuba nekukorovhera mari dzevanhu. Jafifi vazorora kuitwa maskits nekunyoreswa list reroora after every 3 months. Ndokuti ndorega kuposta kuti zvadii, asvotwa ngaarutse. Munhu kuenda kunoisa maketeni nemasofa manyowani kumba kwamai vake nezuro chai. Nhasi baba vachifa, ndiwe wachekeresa vabereki. Simple. Mbavha yauraya baba nestress. Aluta continua. Busy nechikomba nemakotsi baba vachitandadza. Hauna kana kuita last minute nababa nekuda kwezemo kamuchacha hauna kukwana. Musi uno aituka memo kuti mai vakafa neuroyi nechihure. What's so special about Kitty? Auraya baba nemhiko dzake. Aluta continua. So ari kungotaura Ketina kuti haasi kuzombomira the struggle, ari kuenderera mberi. Izvi zvinova zvazoita kuti vanhu chero vanosapota bitterness yacho vati aiwa guys, taneta, ko hatigoni here kuchema nevanochema nekufara nevanofara. Iyi isocial media pano pekutandarira zvekuti tinozosvika pakurasa unhu hwedu, totukana nevanhu vari munguva yakaoma pasina chakaipa chava kuitira zvinenge zvatinyanyei. Vamwewo vati nyangwe ukamutuka zvamuregedzesa kuchema baba vake here. Vakatobatana semhuri izvezvi vari kuchema baba vavo. Iwe nemhuri yako munenge makanongwa kumarabishi uko kunorasirwa mabhini emunhu wese. Hamutozivi kuti vabereki venyu ndevapi. Thanks kuna Gogo Musalad vakakunhongai vakakuchengetai pakarepo. Unongovatuka chimwana chekumadhodha bhini hachina thanks. So muri harwadziwe nekutukwa kwako as long uchituka amai vakakunhonga. Musi wauchafirwa nemwanasikana wako ari pamwoyo, vanobva vatanga kudai, uchazozvinzwisisa kuti kufirwa kwakaoma. Ndaimboramba kuti une ngozi, but ndakuona kuti sure unayo. Vamwe ndo vari kuti you reap what you sow, you treat people how you want to be treated. Fele anotuka vabereki vevamwe nevana saka square. But manetizens aramba ongoti bodo, ngozi iri pauri ndeyechichewa, haibvi zvokumanya. Newewo Ketina zvingaka chapa munhu uri munhu rudzii iwe mwana waDiabolos. Ngozi yamuri kuripa kwenyu yakaoma ndoyo kupengesa, hauna kukwana. Regai mazimba tichivengwa everywhere. Hatina rudo pachedu, tinovengana kokuzoti vekunze. Ndosaka tisina direction senyika. Vamwewo ndo vati taneta nekusekerera benzi richigeza, zvira kutidyira sipo. Uyu ndofunga zvaiko zvino ari kutoda kudya chitunha chavamurata. Wakaisa mwoyo kutoilet, wakasiya tsvina pamwoyo. Pengera kwawakaroyewa, chii kuvenga munhu asina chaakakutadzira. Enda unodya ka zvaita handiti muri vapeti. Zvaita kana kuti handiti muri vapeti. If she didn't have time to be with the dead, what is hating you now? Iwe uri kupinda papi Ketina. So I blame everyone who is even responding to her. Don't give her that platform. We can't tolerate such in our culture. I blame you all for entertaining her. Akashaya anopindura anozviregedza. Ndimi munomupasa manyemwe, ndimi zvakare munomupa masters. Wakutamba nezvisingatambwi nazvo, kupinda nemwenje mudziva chaizvo. Unofunga kuti nyange ukanzi akanzi akaipa, iwe tokuti wakanaka. Vanhu vanokuomberera ndo vanokunyepera. Usaudze vanhu mararamiro. Waisavatuka here zuva nezuva? Mai vako zvawaivatuka wakabvunzwa nani? Munhu mukuru iwe. Benzi rikaombererwa maoko rinotofunga kuti riri kugona. Kura. Baba ivavo waivatuka vakanga vakuita sei? Usafarise. Zvakaoma, hauna moyo here? Munhu ari panguva yekuchema busy kutaura zvisina basa. Iwe mai vako vaizarwara uchitadza kunovapepa. Uri muroyi chaiye anoroya zuva rakacheka nyika.
ndakutya, hauna mwoyo. Vanokuti goho ndivo vanokupa manyemo. Zimhanza. Iwe Keti, chakakupa mhazha handiti kuveurwa kurwa. Hauna mwoyo. Gava zvaro. Ketina dai wakakwana handifungi kuti ungadai uchiwana nguva yekuramba uchiropodza nezvababa Murata. Siyana navo vazorore. Wakavatuka left, right and center asi hapana chavakakutadzira. Kudenga kuna Mwari. Please respect the Murata family. It's not about kamchacha but respect. Kuzeeka kesisi. Hanza apa ndiwe wauraya hako. Iye aituka vakafa kare. Iwewe wauraya. Ketina, mamepo esi aya uchamageza nei naiwe nengozi dzese idzo. Ha, Keti, sandiwe unounza mamepo mufamily yekwenyu here. Havana dhorini kutambura. Ndiwe unofamba uchidenha mhepo dzausingazive uchiunza mumusha. Now you are trying to justify yourself. Nyarara, kutuka vanhu vakuru uchivapa depression. Rubbish. Manje vafa. Wafaraka. Muroi hausiriwe waishuvira kuti vafe palisti rese. Uri ngozi shuu. Iwewe wakataura newako muromo palive ye2 weeks ago ukati vaMurata vachiri kuiteiko, sei vasingafi tizorore. Ivo vachibatana maoko nedzoi kuseri uko. Iwe uchingodhunya wega pasocial media paapa. Some situations shandisai common sense. Iwe aiwawo ndeumwe uyu ari kuudza vanhu kuti masocialites aya anozoinda nekuseri vonotaudzana. But nyaya iripo ndeyekuti isocial media. Isusu tisu social yatozve. Isusu tiri kungotaura kusocial side redu kuti isusu semazimbabwenzi handizvo zvatinoita kuti kana munhu afirwa tese tinobva tada kupinda tichiita drama. Vanhu vakadzidza kuti panenge pakatsemuka mwoyo vanongodzidzawo kuita zvinhu zvakanaka. Vanhu vese vari kuchema nevanochema. Kazi Felipa anotuka makuva ekumba kwavamwe hamuzvinzwi kai. Why musingamutsiuri? Is she the only one who deserves sympathy from others? Next time anoziva zvokutamba nazvo. No one can escape death. Runongoya rufu wakavavairwa. Respect starts within the family. I was expecting exactly this because hunhu makatorasa kare. But anyway, may the good Lord have mercy on you. I feel sorry for Pastor sisi vako vaya vachipangura. Unotonzwa kuti vanodzamirwa zvizhinji vakada kuitaura vachiparidzira vanhu. Last week vakaparidza zvainzwisa tsitsi. Bvirawo sisi vako tsitsi vahwa nekutsanya vedu vemumakomo vachikwirira unhu hwako uyu kuti dai Mwari akuwanira basa. Waitawo unhu. Vakawanda they acknowledge kuti vakaona vhidhiyo raKetina achiti vaMurata komunofarini chifai. So chauchataura chii munamato yako yakadayirwa. Chipembera ka. Guys, all in the name of content. Dei Macherega ari nani anochekeresa zviri secret. Ko iwewe unoyanika mai vako pamberi penyika yese. Chii chawakaitira vabereki kunze kwekutora mai vako kuvaisa kuEurope kuti uvanyadzise. Chero ndisingade maititi zvangu asi semunhu anoziva paine kufirwa apo mother bitterness manyanyawo dzorai mwoyo hazvichafadze manje tokudai zvekuti asi makudhipisa zvisiri zvekuseka. Siyai munhu acheme baba vake vakamuzvara kana auraya iropa rake. Pane vamwewo vauya neghost vakati why are you forcing people kubata maoko nekunzwa tsitsi. Personally, I have acknowledged that vaMurata was just an innocent father catching stray bullets. I respect the dead. I have said my condolences and I meant it, but I will never force anyone that doesn't feel like doing so because that woman has hurt a lot of people. Some of them have been hurt way beyond repair and anything to do with it, they feel zero empathy. Let them be. vaMurata will be laid to rest zvakanaka without anyone even posting rest in peace. And also vanhu vamuri kufurufusha kuti batai maoko humanity, they will also continue their lives zvakanaka izvo. Rufu rwagara runongoya kwatiri tese, good or bad, handioni pane problem yacho ini. So mama socialize ari kutoshamisika kuti ko problem iri papi. Vana memo vabata maoko pama social media avo. Nana tete Mildred vangoita rest in peace sekuru asi kuti vachasvika here kumba ikoko kunyanya memo Madam Boss naWasu hatizivi guys kuti kuchasvikika here kumba uko. Nyaya yacho vanonotangawo sei, vanotarisana sei. Do leave your comments on what you think zviri kuitwa naKetina zvakanaka here.